Kazwai zvaro zveZimbabwe ndinofundisa mubaira ndafara kuti tasangana zvakare muchikamu chinechi chatira kutaura pamusoro pekudhura kweupenyu muZimbabwe yatinoti inflation. Zimbabwe rinozikanwa pasi pese yekuti ndo nyika ine upenyu hunodhura kupfuura ipi nyika zvayo pasi rino rese. Zvakauya sei, zvakakonzerwa nei? Rimwe dambudziko redu guru ratinofanira kuti tionesane nekukurumidza iyi ndereuori yatinoti corruption. Ndo imwe yanyanya kukonzera kuti zvinhu zvisvike pazvasvika apa. Asi dambudziko ratokwanisa kuti tipedze kana tichiita zvatiri kuita uye tichionesana. Tine masuspects kana tinopomera kuti ndo vakakonzera uye vari kukonzera kuti zvinhu zvisvike pazvasvika apa. Suspect kuti watinopomera wokutanga ndiwe nechikonzero chokuti hauna zvauri kuita pamusoro pedambudziko iri. Vamwe vanoti kwete, ina handimo munyaya yacho. Zvakanaka. Dambudziko ratinoita kuti tikupomerere chipiri nderekuti iwewe uri kuwanikwa uchikorapta vashandi vemuhurumende. Ndotaura ndichiti nekukurumidza hurumende inowana mari yayo sei. Inowana mari kuburikidza nemaministries akasiyana siyana vachiraisa mari kuburikidza Ministry of Justice, Ministry of Home Affairs, zimurawo nekumwe ichiwana mari nemari yavanochaja import tax, tax, carbon tax, whatever mataxes mutorododo. Nyaya yacho inoramba ichienda mberi, ndo maonero anoenda mari. Kana zvakadaro hurumende iri kuzoonekwa isina mari sei. Dambudziko guru ratiri kusangana naro nderekuti hurumende iri kuwanikwa ichiwana kuti ichiunganidza kuti kukohwa mari shomanana nechikonzero checorruption. Iwewe uri kuwanikwa uchicorrupta macivil servants. Ndiwe suspect yekutanga. Suspect yechipiri mushandi wemuhurumende ari kuwanikwa achitambira fufuro vharamuromo kuti afugidze mhosva achityorera mari muhomwe. Kana kazhinji anowanikwa asingazonyora receipt, saka hurumende haiwane mari, haisi kuunganidza mari yakakwana. Uye Minister of Finance kupera kwegore haana mari anokwanisa kuti budget yakakwana yekuti inge ichishanda zvinofanira kuti zvibatsire Zimbabwe yese senyika. Saka corrupter ne-corrupted idambudziko. Dambudziko rechitatu munhu watinopomera kana kuti suspect uye ari munhu ane mhosva ihurumende pachayo yeZANU-PF. Nechikonzero chokuti hurumende yeZANU-PF iri kuwanikwa ichiprinda mari, yakaprinda mari kakawanda, upfumi hwenyika husiri kusumukira. Vanhu vachionekwa vazhinji vaine mari asi mari yacho isina zvainobatsira, nechikonzero chokuti upfumi hwenyika kana husiri kusumukira, husina kusimba. Izvozvo zvinoita kuti inflation irambe ichikwira, nechikonzero chokuti vazhinji vanenge vaine mari asi mari yacho haina chainobatsira. Mari iyo inopedzisira yazuda. Saka muchikamu chinotevera toda kuti taure pamusoro pekuti dambudziko ritingaripedze sei. Uye ndoda kuti vane pfungwa dzakapinza, vane mibvunzo nezvaangade kutaura, sunungukai kuwanikwawo muchitaura zvamunofunga zvingabatsire nyika yedu. Ndatenda. Mwari akukomborerei.